izvozvo aripi murume mukuru? Aripi? 8 o'clock. Ndikuone bhora. TV irimo. Chisimoma munhu. Aenda netaini. Handizivi kuti chii chakadai. Munhu anoda kuona bhora. Mauyazva. Muswere wese wezuva papa hapana munhu. Ibhora rudzi ramona kusvika nguva dzinedzi. Ibhora rudzi. Iwe. Kwakuda kuona TV. TV ndona nani murimo here. Usvika pakukangana kuti hembe dziri panze. Izvi kuna hembe dzatotoda. Unenge wamuzogara chiwe. Kuona hangu zve-TV. Kuona TV. Iwe. Izvi hembe walovisa hembe panze. Hembe dzese dzatoda. Chichonge chikuchigara chichorinisa kubona paTV chinga chikunakidza ipapo chichi. Inyaya yehembe rekati uri kuvhara kunonoka kwako kwaita kumba. Inyaya yehembe re. Iwe mangwani ndakupfeka hembe. Uya everyday kwadoka ko inyaya yehembe re. Mangwani ndakupfeka hembe china wasa. Ozo. Amuna dzimwe hembe re. Dzimwe hembe. Dzese dzanakadzipfeka zakatoda. Alright, it's okay. Don't worry. Ndipe phone yako ndono yanura hembe panze. Ndipe phone ndaunobvisa hembe panze dzodzo kwadoka ndipe phone. Inzwazi. Ndipe phone ndinobvisa hembe panze. Chiko no. Chiko kuita sei? Nditotamba zvangu kufoni. Kana nditotamba zvangu adzina mbotota idzi akusi kunaye kuti. Ichinyaya kuhembere kana kuti hausina telefoni yako. Manje phone ndoenda yakuti ndipe phone. Ndati ndipe phone ndira kunobvisa hembe panze. Nawana anoshi. Izvo zvinainokula kumunhu uri kuya uzwa chingopopota mumba muno. Uda kuti ndizononoka futi ndege kuzobva nguva iripo nokuti ndilengera kuti ndichingopinda ndambopotera. Ndizve. Chimupopotera chichana kuti ndipe phone. Ndati ndipe phone chete ndo yandataura. Chitombo ndipa mvura itumbomwa uchiko ne. Asi nditete ungoda iPhone. Ndingana kuti akusi kunaya wani. Akusi kunaya. Asi zviri kwere. Ndasi kutamba chete akusi kunaya. Zviri kwere chamwari. Chiko. Zvazviko izvozi wanonoka kuya wani. Wasvika chipopotera nyaya iwe. Mutira mvura. When my husband is happy. Versus when he's angry. Go up. Babe. Yes. Can I please use your phone? Oh, my phone? Yes, please. Okay, there is it. Thank you. Bye-bye. Babe. Yes. Why there is aeroplane on top of your phone? Aeroplane? Yes, this one. Oh, okay. It's a missed call from the airport.